Makadini hama dzangu, tinokuchingamedzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 chinotarisa huku zvokare. Kurera nhiyo dzeMaBoschveld hakuna kunyanyosiyana nekurera nhiyo dzemabroiler. Hakuna kunyanya kusiyana nemamwe mapoka ehuku zvekare, nokuti dzose ihuku uye dzemaRoadrunner dzakatoti simbei kupfuura mabroiler chero dzichizotora hadzo mwedzi mitanhatu kuti dzisvike. Nhasi tinokuratidzai zvinhu zvishomanana zvamunofanira kuziva kana muchirera nhiyo dzemaBoschveld pakubva patinochochonywa kusvikira patinosvika mwedzi umwe 4 weeks. Nhiyo dzose dzinenge dzabva kutsotsonywa dzinoda iya yatinoti TLC, Tender Loving Care. Chero hadzo dzakasimba kupfuura mabroiler, dziri dzidiki dzinoda rudo nekunatsobatwa zvakanaka. Zvakanyanyokosha munguva iyi ventilation, hutsanana netemperature. Tunhiyo tuzhinji tunotsotsonywa tobvumbamirwa namai vacho kana turi twechibhoyi. Asi kune mamwe mafree range akaita semaAustralorp asingarariri mazai awo. Apo ndopanozoda iya yatinoti incubation kuti asvitswe. Asi incubation inoda mari uye magetsi ariko nguva yose asingakanganisike sezvinomboita ayeezesa. Magetsi aenda. Kana musina mari yeincubation munoisa mazai ehuku idzi padendere yehuku dzimwe dzechibhoyi dzagara dzichirarira mazai acho kusvika atsotsonywa. Izvi zvinoitwa zvine kaunyanzvi huku yacho isingazvioni. Mvura inofanira kugara yakachena ichichinjwa zuva nezuva zvekare nekuti dzinoitira matosi imomo. Asi kana muchishandisa anonzi manipo drinker zvinobatsira nehutsanana. Muzumbu macho munoda mhepo yakachena inopinda nekubuda kudzivirira zvirwere iyo inonzi ventilation sezvatambotaura. Kana maona tunhiyo twenyu twaungana, hakusi kuti tine makuhwa samaigire, tunenge tuchitonhorwa. Padzinogara, nhiyo dzinofanirwa kupiwa nzvimbo yakakwana yekuti nhiyo dzitenderere pamwenje, uye mwenje umwe weinfrared unokwana huku 50 zvichidzika chete. Kana kuchitonhora, kuti tudzirwe isai mwenje weinfrared mita imwe kubva pasi, sezvo huku dzechibhoyi hadzidi hadzo kupiswa kwakanyanya sezvinoita mabroiler anoda 30 degrees Celsius dzimwe nguva zvichitopfuura. Ndosaka zvakakosha kutenga iya inonzi thermometer kuti muzive kuti temperature yenyu haisi kubuda mugwara here. Kuoma kwenzvimbo yadzinogara chimwe chinhu chakakosha zvekare. Munofanira kuisa marara emapuranga akaveswa, kwete akatsetsenywa, aya atinoti mashavings muchingezi. Musaise sawdust nekuti aya mafufu emapuranga, sezvo anokwanisa kukonzeresa kuhetsura pakati petunhiyo twenyu tusati tonatsosimba. Munoisa 5 liters kana 2 liters dzemvura, moisa booster mumvura. Hatidi nhiyo dzedu kuti dzirware nezvirwere zvekunhonga-nhonga pasi, ndosaka tichidzipa chikafu muchigaba. Isai chidhina muchigaba ichi kuti chisagumburwe kana munoita zvekushandisa zvigaba. Shandisai plastic kugadzirira chikafu pasi. Musaise chikafu kana mvura padyo neinfrared kana mbaura, sezvo chigaba chacho chinogona kupiswa. Mvura yacho inozorasika madzinogara, dzozotonhorwa dzokanganiswa nechando chacho. Ipai tunhiyo ucho starter crumble kana starter mash grower, mozotipa masvondo anoteera zvichienderana kuti mukushandisa boka rechikafu ripi. Huku dzechibhoyi hazvo dzinokwanisa kumbopiwawo chimwe chikafu chakaita sesadza, zviyo kana makireshi. Chikafu chekutenga hachina kukosha semakoshera achakaita kumabroiler, asi icho chikafu chechitoro chinoita kuti dzikurumidze kukura. Panopera mazuva 7 days, bvisai mwenje weinfrared kana kuchipisa kupfuura 20 degrees Celsius kana sezvazvinenge zvichitarwa nethermometer. Tenderai mushana panhiyo dzenyu dzimwe nguva. Izvi zvinoita kuti dzibude manhenga nekukasika. Chengetedzai chirongwa chekudzipa mushonga. Ipai chikafu nguva dzose kusvika masvondo 4. Munochinja
mugochinja mvura katatu pazuva muchiisa inotonhorera yakachena inogeza nekuchenesa miri yadzo. Rambai muchishanyira nhiyo muchiona kuti zvinhu zvese zvakaringana here. Mushure memazuva 14 days dzinenge dzakukwanisa kubuditswa panze masikati, asi tenderai kuti dzidzoke kana pekuchengetera pachitendera. Kana huku dzatanga kurumana, wedzerai pekudyira chikafu inenge iri nzara kana kuti hunhu hwacho. Kana uri hunhu hwacho, pisai muromo wacho iwowo une musindo iwowo. Kubva pazuva 21 isai vacuum mvura yekunwa 10 mils pa10 liters zemvura. Mukasangana nenhiyo dzinorwara kana kuti dzakaneta, munodziisa padzo dzoga pakasarudzika kusvika dzave nehutano, nokuti zvirwere zvizhinji zvehuku zvinobatirira nekutekeshera zvisingaiti. Kana muchida kuona zvirwere izvi zvandinoreva, tinokurudzira kuti mutarise chirongwa ichi chinotarisa zvirwere zvine mutsindo kuhuku. Musatenderere vanhu vese muimba yehuku senge kana dzakawanda. Chengetedzai huku dzenyu. Kana mukatenga huku dzimwe, dzibate sedzamunoita dzinorwara dzacho. Munombodzigarisa padzo dzoga kwemazuva kuti muone kuti hapana chirwere chadzakatakura here. Kune varimi vakarasikirwa nehuku dzinopfuura 50 pamusana pehuku imwe chaiyo yavanenge vangochingamidza mudanga vasingazive kuti nhoroondo yacho yakamira sei. Wozongozvionera pamhuno sefodya kuti vakasiya jira mumasese. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chipfupi chedu ichi chanhasi chehuku dzekumaBoschveld nedzechibhoyi. Tozosangana muchirongwa chedu chechipiri chekuchengetedza huku dzechibhoyi kubva mumasvondo 4 kusvika masvondo 9. Tichazokuonaiwo ikoko. Tinotenda nenguva yamatipa varimi. Kusvikira patichazoonana, ndiyo ino Farm 4081. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry Retsuro neHuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabugler bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp namba dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.